Vedari tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune umwe mwanasikana. Mwanzi makadii zvenyu? Inini ndiri musikana ane makore 20 ekuberekwa. Handisati ndakambosangana nemukomana. Ndanga ndichikumbirawo kubvunza kuti kana kuzasi kwako usingatombokwanise kana kutombopinza kana chigunwe apa kuchirwadza ende kuine zvinyama ndo rinonzi sari racho here kana kuti kudii? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Please ndapota vedare kana kuino vanenge vachikwanisawo kupawo maadvices nekubatsirawo mwanasikana uyu, please ngatimubatsireiwo akwanise kuwanawo help in time. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukomana Nashe, please post for me makavigawo chitupa changu. Inini ndiri kudawo kureurura izvo zvakaitwa naamai vangu, asi amai vangu vakafa vakachengetedza secret iyi. Asi secret iyi inini nevamwe sisi vangu ndisu tega tinoiziva kuti chii chakaitika pakati pababa naamai vedu. Vose vabereki vedu vakashayika. Kana vari saamai vangu havana zvavo nguva yakati rebei vabva mukushayika. Asi zvakaitika kuna amai vedu ndezvekudai. So mukomana Nashe, baba vainge vari munhu wekuti vaigara vachingorova amai vedu ipapo patainge tichiri vana vadiki. Sisi vangu ndo vainge vava kusekondari, isusu inini nehanzvadzi dzangu ndisu tainge tichiri kupuraimari. Saka taitongoziva kuti kana baba vakadzoka vachibva kubasa musi wekuti vanenge vabva mukuwana mari yavo, kana vakadhakwa kwainge kusingadyiwi rinopisa. Dzimwe nguva vaikwanisa kuti kana vazouya kumba, kana kuri kunzi vakasvika mumba kuma10 kana kuti kuma12 chaiko, vaibva vatanga kurova amai vachiti muka unge uchindibikira zvekudya. Dzimwe nguva amai vedu vaibva vazotimutsawo kuti tinge tichienda kunotora huni panze, sezvo tainge tichigara kunzvimbo kwainge kusina magetsi. Saka tainge tichitongobikirawo mumba mukoma kana huri usiku. Saka takangorarama upenyu hwekuti baba vedu vainge vari munhu wekuti aingogara aine hasha achingopopota. Tainge tisingatombozivi kuti chii chinonzi mother's love. Zvadaro mukoma ndo amai vedu pavakabva vazopiwa mushonga uyu vachiupiwa vainge vachifungidzira kuti vapiwa mushonga wekuti vange vachigadzira baba kana kuti kudzikamisa baba vedu. Vainge vachifungidzira kuti mupfuwira, asi mukoma chokwadi ndechekuti amai vedu vakabva vazotopiwa mushonga chaiwo, mushonga unouraya, because mushure mekunge vazopfuwira baba vedu patori nechimwe chikafu chavakatoisa pasaidi ndokubva vati kwatiri, chikafu ichi hamufaniri kuti munge muchizochidya nekuti ndechababa venyu. Asi sezvisineiwo musi wacho iwoyo maybe baba vainge vachitonyumwa kutoti mazuva avo ekuti vange vachiramba vachirarama vari pasi pezuva ainge akwana, because vakabva vanyumwa chikafu chiya. Vakati vadzoka vachibva kubhawa vakabva vatora chidheka chiya ndokubva vaenda vakabva vazonorasa chikafu chiya. Asi amai vakazoti baba varara ndokubva vazotimutsa vakabva vati ndiperekedzei. Vakabva vazoenda ndokubva vazononhongerera sadza riya nenyama nemavheji izvo zvainge zvaraswa nababa vedu, ndokubva vazoenda vakabva vazonorasa zvinhu zviya kugomba. Zvinhu izvi mukoma sevana hatina kukwanisa kuzvinzwisisa. The next time pavakabika zvekare chikafu ichocho mukoma vakabva vazoenda ndokubva vazonochikira mubedroom mavo. Ndo chikafu chakabva chazodyiwa nababa vedu. Baba vakati vadya chikafu chiya hapana kana kumbotora mazuva, baba vakabva vazongotanga kungosangana nematambudziko ekuti vainge vava kungodonha. Vakatanga vadonhera apo pavainge vari kubasa, ndokubva tanzwa zvichinzi baba vakangodonha ndokubva vatanga kupopa furo. Then vakabva vazodonha zvekare usiku hwacho ihwohwo ndo usiku hwawakazofa ihwohwo. Then baba vakati vachingonofa, mashoko ekutanga anonzi ndo akataurwa naamai vedu. Iniwo ndainge ndichiri mudiki panguva yacho iyoyo, asi sisi vangu vainge vatokura zvekutoti vaitokwanisa kutorizina kuti chii chiri kuitika. Hanzi amai vedu
vakangotanga kungochema vachitaura zita revamwe mbuya avo vainge vavapa mushonga wacho iwo. Vainge vachingoti, mandipfurira, tarirai muone kuti ndauraya murume wangu, mandipa mushonga wemakonzo muchindinyepera kuti mupfuwira, tarirai muone kuti ndazviurayira ndega murume wangu. Then amai vakangoti vachema kudaro ndokubva vanyarara, mushure mekunge vaona kuti sisi vangu vainge vari padhuze ende zvekare vainge vanzwa zvose izvo zvavainge vataura amai. Amai hanzi vakabva vati kuna sisi, usambofa wakazvitaura, usafa wakaudza kana ani zvake zvose zvawanzwa ndichitaura, nekuti ndiri kungorwadziwa. Pane zvose zvandataura mwanangu, hapana kana chokwadi chimboripo. Then sisi vakabva vazongonyarara. Takazoti takura, sisi vangu ndopa vakabva vazongotanga kungondiudza vachiti vane imwe pain iri mumwoyo mavo, ende pain yacho havazivi kuti inokwanisa kubvisika sei pamwoyo pavo. Ndo pandakabva ndazoti, taurai neni sisi, chii chakaitika? Sisi ndopa vakabva vazotanga kundiudza kuti amai ndo vainge vakauraya baba vedu, ende panguva yacho amai vedu vainge vatokurawo. Then ndo pandakabva ndazoenda kuna amai ndikabva ndabvunza ndikati, nhai amai, ichokwadi here chandakaudzwa nasisi? Amai havana kukwanisa kundipindura kuti hongu kana kuti kwete. Amai vakangoramba vakangonyarara ndokubva vazotanga kuchema. Ndikabva ndazongosiyana nenyaya yacho. Asi mukoma, reaction yakabva kuna amai vangu, ndinoona kuti ichokwadi chekuti ivo amai vedu ndo vakauraya baba vedu, but vakauraya baba vedu by mistake, vasingazivi kuti vainge vanyeperwa, vachinzi vainge vapiwa mushonga wekuti unge uchizodzikamisa baba vedu, sezvo baba vainge vari munhu wekuti ainge achinyanyisa kurova amai vedu. Asi vainge vasingazivi kuti mushonga wacho vainge utoriwo mushonga wemakonzo, vainge vasingatombozivi kuti mushonga wacho wavainge vapiwa wainge utoriwo poisonous, wakabva wazouraya baba vedu. Secret iyi nanhasi uno mukoma, inini nasisi ndisu tega tichiri takangoichengetedza, nekuti sisi vakati hanzi amai vaigara vachingoti kuna sisi, usafa wakaudza kana ani zvake mwanangu, nekuti kana ukangogara waudza kana ani zvake secret iyi, mwoyo wangu, mweya wangu, musi wandinozofa hauzombofi wakawana zororo. But chigumbu ichi kana ari seni mukoma, ndiri kuona kuti watova mutoro wekuti unongogara uri muhana mangu, ende handizivi kuti ndichauturunura zvazodii. Yes, sometimes inini ndinoti kana ndikaita stress ndinobva ndazofonera sisi tobva tazotanga kutaura nezvayo nyaya iyi, but still ndiri kunzwa sekunge dai ndangoudzawo vana vaamai vangu kuti mafiro akaita baba vedu havana kungofa nekuroyewa, no, amai vedu ndo vakapa baba vedu poison by mistake. Handizivi kuti zvinoita here mukoma, kana kuti tongoramba takanyarara sezvo ivowo baba vacho vakasoshayika kudhara, zvekare naamaiwo vavaoneka nguva vatishayikei. Tongoramba here takangonyarara tisingatauri chokwadi, kana kuti totaura chokwadi? Uye kana tikataura chokwadi, chandiri kuda kuziva ndechekuti maeffects acho ndeapi? Ndatenda kune vose vachakwanisa kuzondibatsirawo in advance. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hei, zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatizamewo kutaura navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Hei, mamwe masecret. So regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukomanashi, please post for me makavigawo chitupa changu. Inini mukomanashi ndinewo nyaya yangu yandiri kuda kuti ndinge ndichizokuudzai. Pari zvino zvangu handisati ndakwanisa kuzodzifambira nyaya dzacho, but I promise you this mukoma, kuti kana ndazodzokera kumusha, inini murume akanditorera mudzimai wangu, kana kuchipinge kana kumozambique ndichamusvikira, ende kana kuri kunzi kumurombera ndichamurombera inini, nekuda kwekuti matorero acho aakandiitira mudzimai wangu anondirwadza.
Zvakaitika mukoma ndezvekuti ndainge ndichishandirawo umwe murume uyo ainge ari subcontractor. Ndichimushandira kudaro handinowo kuziva kuti by the time yaakazotanga kundiudza kuti ainge achida kuti ange achiwanira mudzimai wangu basa mukambani make, ainge atochiva mudzimai wangu. Iniwo nekufungidzira kuti munhu wekuti ainge achitongodawo kutongondisimudzirawo zvekare nekusimudzirawo mudzimai wangu, sezvo ainge achingonditi mupfana wake. Ndakabva ndangomuvimba ndokubva ndazotanga kuzoshanda nemudzimai wangu, tiri inini, mudzimai wangu nevamwe vakadzi avo vainge vachingoshandawo vachingoita zvemapiece job pakampani pake, nevamwe varume avo vataishanda navo, mamwe ari mabhiridha, vamwe vainge vachingoitawo zveelectrician. Saka tichishanda kudaro mukoma ndo paakabva azoti mudzimai wangu aifanira kuti ange achizoita zviya zvekuti kana kuri kunzi tinenge tapedza kuvaka paprojekti apo patinenge tichivaka, pane vanhu vanozosara vachiklina mawindows zvekare nekuklina mumba tisati tazoita handover imba yacho kumuridzi. Saka nguva zhinji mudzimai wangu ainge achizongotorwa neuyo wandainge ndichiti mukoma, obva azonosiyiwa kusaiti kwacho ikoko achiklina mawindows, asi ainge asingashandi ari oga, ainge achishandawo nevamwewo, asi vamwe vaainge achishanda navo vanhu vekutoti vaingoenda vachingonotorwa parobot because mabasa acho dzimwe nguva ainge angori mabasa ema1 day. Saka vanhu ava vari vaviri mukoma, pose pavaizofamba vari 2 vachienda kunopika up vanhu kumarobots zvekare vachienda kumasaiti ikoko uko kwatinenge tapedza kuvaka kana kupenda kana kuchubhira magetsi, ndo I think kuti ndo pavakazotanga kupfimbana vakabva vazonyengana kusvika vachizotanga kuzodanana mukoma. Zvinhu zvekuti ndakatambuka 10 knot inini ndichifungidzira kuti ndigere nemudzimai mumba, izvo mudzimai wangu ainge atopanduka, ende akapanduka so silently zvekuti handina kana kumbogara ndasuspekta kuti mudzimai wangu ainge achindihurira. Iniwo nekuda kwekuti mudzimai wangu ndainge ndichimutemba to the last point, handina kana kumbogara ndafungidzira kuti angazombonditamba nyowani yakadaro. Zvakazoitika ndezvekuti mudzimai wangu iye akabva azoti ainge achida kumboenda kumusha, ndokubva ndatomutendedza kuti ange achienda kumusha, asi ainge asingatomboendi zvake kumusha kwedu isusu. Akabva azotoenda ndokubva azotonotamba uroora. Vakatoenda vari vaviri, iye nemurungu wangu vakaenda vari vose. Mudzimai wangu ndokubva atoenda akabva atonotamba uroora ndokubva vatotizisana. Pavakazotodzoka kuno mukoma vainge vatova mukadzi nemurume, ndokubva ndazotozvinzwa kuti mudzimai wangu ainge akadzoka. Pose apa ndainge ndichingonetsekana kuti why mudzimai wangu asingadi kundipa maupdates just like the way yaaipota achindipa maupdates. Ndaiti ndikati ko ndikuda kutaura nevana ka, iye ainge achingotaura, iye aizongopa umwe mwana wangu 1 mudiki wacho uyo waakazotora ndokubva azodzoka naye kuno kuJoni. Saka ndiye ega wandaikwanisa kutaura naye pafoni. Vamwe waingoutswa zvichinzi vana vaenda kunodzora mbudzi, vana vaenda kwakati, asi ndakazotanga kunzwa kuti sound iyi yainge ichibuda munhu uyu airakidza kuti ainge ari mutauni, because dzimwe nguva ndaiti kana ndikamufonera ndobva ndatonzwa kuti kunenge kuine motikari dzinenge dzichimhanya. Ndikabva ndazongoramba ndongomukweshena, ndikabva ndati chitumidzira mapictures evana, because tainge tiine hembe dzatainge tatengera vana. Munhu ndokubva atodropa call. Kubva paya munhu macalls angu ainge ava kusadaira, ndo pandakabva ndazotanga kuita research, ndikabva ndazofind out kuti mudzimai wangu ainge atori muno muSouth Africa. Ende chinondirwadza mukoma ndechekuti kunyange murungu wangu iye ainge agere nemudzimai wangu, asi each and every day aitouya pamba pangu obva andipika up tobva tatoenda kubasa. Zvose izvi vamwe vandainge ndichishanda navo vainge vachizviziva, asi kuti kunge kuchizowana munhu aikwanisa kuzoita zvivindi zvekuti ange achindiudza kuti boss ndo vainge vagere nemudzimai wangu, hakuna akakwanisa kuwana zvivindi zvacho izvozvo. Mukoma ndakaitwa benzi, I think for 3 months ndichingoitwa benzi, ndichingoramba ndichingotsvaka kuti ko mudzimai wangu zvaakadzoka kuno kuJoni agere nani, ari kupi, why mudzimai wangu akazongonditiza, yet tisina kana kumbogara
tarambana kana kumbogara tanetsana. Izvo mudzimai ainge atobviswa mulocation nemurungu, ainge ava kutogarawo kumasebhabhu. Ndo pandakabva ndazongonzwawo nerunyere kupe kuti mudzimai wangu ainge achitogara nabhosi vangu. Ndakabva ndazomusendera message zvekare nabhosi vangu, ndikabva ndazovasendera message ndichingobvunza kuti chainge chiri chokwadi here, because this was out of pain mukoma. Ndakabva ndavashaudha vose vari vaviri. Bosi vangu zvavakazoita ndezvekuti that very same night mukoma, ndakabva ndazongonzwa vachindifonera vachiti izvezvi ndiri kuuya kumba kwako. Ndikabva ndati it is fine, kana kuri kunzi tinourayana ngatiurayanei zvedu. But ndakabva ndazongotipwa off neumwewo mukomana uyo ainge angoriwo shamwari yangu wandainge ndichishanda naye. Akabva anditi wadii watiza zvako mukomana, because boss vari kuuya, but havasi kuuya vari voga. Hanzi vainge vatohaya mataxi driver, vakangodarika vachinotora mataxi driver kurenk rekulocation kwedu. Ndokubva vanyepera mataxi driver aya vachiita sekunge inini pane zvandainge ndakavabira. Saka mataxi drivers awa ainge achitouya kuzotondirova. Ndo pandakabva ndazotiza, ndikabva ndazoenda ndikanohwanda mukoma, ndikabva ndazongosiya basa. Asi chigumbu ichi chandiinacho mukoma, chigumbu chekuti murume uyu akanditorera mudzimai wangu kuti ndinge ndichimuregerera. Handikwanise kumuregerera nekuti munhu akangouya ndokubva azongoparadza marriage yangu. Izvezvizvi vana vangu vari kutambura. Ndakabva ndazongoti by force ndiri kuda kuti vana vangu vange vachizochengetwa naamai vangu. Ndokubva vana vazoenda vakabva vazotanga kuchengetwa naamai vangu. But kana ari selast born mudzimai wangu nanhasi uno agere nelast born yangu, akaramba nemwana, akabva ati vana vanofanira kuti vange vachichengetwa naamai vavo until vava ne18 years. Saka zvinhu zvekuti zvinongogara zvichingondirwadza the way yekuti mhuri yangu yakazoparadzwa nayo, zvinhu zvekuti zvinogara zvichingondirwadza. Handizivi kuti vedare vachatiwo kudii nenyaya yangu iyi, but decision yangu ndiyoyo. Munhu uyu ndikuda kumuroya, kunyange zvikanzi ndaromba, ndikuda kungorombera kuti ndinge ndichingomutambudza, ende ndikuda kuti ange achizofa rufu runorwadza, not kufa zviri easy. Anofanira kuti ange achizofa either ava bofu kana kuti ava munhu wekuti anenge achiita kugwesha pasi nemagadziko. Ndo matambudzikiro acho iwawo andikuda kuti ange achizoita mukuzonofa kwake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kutaura navo mucomment section. Hanzi inini ndikuda kuti ndinge ndichizoenda kuchipinge kana kuMozambique, nekuda kwekuti murume uyu akandirwadzisa zvisingaiti.